So I noticed kuti pandinoita mavidhiyo angu ema-advice zvozvanzi unotiudzei wakamitiswa, unotiudzei unoona neharawa. Ini my past doesn't determine my future. Ndakamitiswa 10 years ago, 9 years ago. Muri kunzwa chamungatotaura renyu kuti unotiudzei ndechekuti ndinoonana nevanhu vakuru, because that's the new me. Zvinhu zviri present. But imi uchingoteererai ma-advice guys, unogona kutopiwa business idea nemunhu ari mustreet asina pekurara, business iroro rikatobudirira. Unogona kutopiwa shoko raMwari nepfambi inokechwa everyday ukatoenda udenga. Siyanai nezvinoita vanhu, teererai advice. Yo, wewe wakamitiswa, that was 10 years ago bro, I was young. Hey, unodana neharawa. That's my test guys, I'm still young. Iyo guys, ndaona picture remurume akauraya mukadzi wake nevana. This is a reminder ladies yekuti hakuna prize for being a good woman. Mazuwana tiri kudhila nevarume vakasairirwa mhepo, varume vakasairirwa ngozi mufamily. 80% yevarume vatiri kudhila navo izvezvi zvika haina kutokwana vakawanda vacho. So don't forget to pray about your men, don't forget to pray about vana venyu futi vachikura ivo vakomana, because tell me, what do you mean kuti unouraya vana nekuda kwemhosva dzenyu muri 2? What do you mean? Ladies, kana marriage ichinge yaramba, buda uri mpenyu, udzokere kumba kwenyu, unotanga start nelife yako. Hakuna chinhu chinoenzaniswa neupenyu hwako just for the sake of kuda kuchengetedza marriage. Wakazvarwa usiri mumarriage iwewe, uchafa marriage uchaisiya. Saka kana life isiri kufamba zvakanaka, kana marriage yacho isiri kufamba zvakanaka, buda mairi, buda. Manje ladies dziri kwemazuwana, you want to protect something chisipo, something that is not there. Murume wauri kufira yeye kuti haatorina kana basa newe, unogona kuva mukadzi akanaka nehunhu but uri pa wrong location. Maguma acho kufa ikokuku, wafire yako. I just want to say, kumanaka, condolences ku family yaraskirwa. But honestly speaking guys, abi yangu ladies, kana marriage ichinge yaramba, ngatibude yedu. Because this is not life guys, this is not the doings. Guys, tomboti ndakashata zvinotaurwa nevanhu kuti ndakashata. Why do I look so beautiful without doing my hair? Why do I look so beautiful? Kugeza kwakanaka guys. I'm so glowing guys. Kana kumba kwenyu kuine mwana musikana, kana uine hama yechisikana, video rinoiri nderenyu, richengeterei mwana wenyu. Mwanasikana inzwa, let's say zvabhaizika, wasvika panguva yekuti wamitiswa, o wamboenda kumurume zvaramba, o murume aramba nhumbu, wadzoka pateni pako zvaramba, ndokuya kwatoti kumitiswa ka. Pamwe pacho unenge usina kutombomitiswa, maybe watomboenda ikoko zvaramba wadzoka pateni waamvana. Chiteerera unzwe, chirega kuti vakomana vemunharaunda vakuchipise, because mostly kana uchinge waita mvana, especially dzechidiki, mvana dzechidiki, varume vanotokusaiza. Murume wese anenge achifunga maybe ane access yekurara newe because mumind make uri loose, uri cheap, uri easy. Chirega kuchipiswa nevarume vemunharaunda iwewe, handitika. Instead, shungu dzako ngadziperere pakutsvaga basa. Chengeta mwana. Kuroorwa haisi priority, kuita murume haisi priority. Chimbochengeta mwana wawapuwa. Understand, chimbochengeta mwana wawapiwa. Kana uchizowana murume, uchazomuwana murume wetype yako, washanda, watsvinda, mwana wako akageza, mwana wako akatsvinda. Muri kuzvinzwisa? Kana zvichinge zvatomboramba ka, zvaramba. Kwete zvese kuti munhu anoti abva kumitiswa izvi. After 2 years unomunzwa kuti akaroorwa kumhiruko. After uri kumhanyira kupi? Uri kumhanyira kupi? Kungomitiswa chete watohurere muraini. Murume wese anenge achitonzi takabva nepo apa. No. Mwana haisi passport yekurara nevarume. Anyway guys, ndakaiswa malashes aya kwa Amy muHarare. Right, I know kuti panapa ndine ma-family members anogona anotengesa huku kana kuti vanohodhesa huku. Ndikudawo good deal, mutipowo huku. Handiziva kuti dzinoita mari
chicks, but ndokumbura kuti mucomment section, let's support the business. Ndikaona maprices ako ari right, mukangondikommentira nemaprices enyu kuti imari huku dzenyu kuti kana chida kuorder 100 tuma chicks tunoita mari. Thank you so much kune vachabatsira. I love you so much, guys. Thank you. It's my birthday. Please love me. Wish me baby birthday. Thank you so much, guys. On a serious note, vanodita zvehuku, please ndokumbura kuti mundikommentiro below mundiudza kuti imari huku ndoda kutengera vanhu vangu vandakaendesa kuZimbabwe. Thank you so much. I appreciate. Stay blessed.